here. Aja mani ndinoita zvimwe zvinenge ndotorwa music. Yeah, music musambo. Ndino ndarandobata inonzi Zim Danzo. Zim Danzo. Zim Danzo. Okay. Zim Danzo ndokubasa kwangu. Saka makatanga rini zvemachumi. Since I was born in Granchiru chikoro. Kura muchiru chikoro. Kuti kana ngoma iri kangozvatara. Ndiona kuti ngochengeta kana mhuzo amune ngoma. Ndiona amwe nengoma. Mafriends angu nengoma. Saka. Ndichidya ngoma. Ya, saka ndovabonga vaimbi vamunotarisira kuinspire. Inini handiti pane mufana anonzi Christo vabhindura. Christo anoti HK wekudanger zone. Ndiya ndakangoonawo kuti hamufana wezvishuwa music yake zvekuti inonatsa kundipinda. Zvokunda vanhu vanoti kandomboimbe kana kapata ngaada izvovo. Okay, okay. Zvengoma makatanga rini? Zvengoma 2014 last year. Alright. Sama makatimaita album here kana kuti? Pari zvinezvi angori masingles. Alright, motasira kuri zerita rini? Album next week. Next week. Rine chinzi chii? Album runs focus. Focus. Ndiri kumhanya nembada dziri pataundi dzino ndijambira jambira ndapula kiraudi kutetena maundi kapula kiraudi zvonzisi bazi chibaba murume wa bounty kumhanya nembada dziri pata. Listen, takaramba kushandiswa unge hendi paentertainment itori investment majudgment ndisu tega tiri mugovernment totonga unge bata chingoma vandoaiziya records kuna DJ Talent kuna Ras Roy kuna KC Vortex. Ni mangu wakangu wanda wanda. Ah, yeah man, to the fullest. Yeah. Suki Records. Siwe sude, sale, disi endi pude. Niyezo ni pude. Kids of the HQ, Solana settings. Dino CPJ, ndara play. Cypher Record, Australia. Baka nyangira ya wona. Ndaka na mata ndika pona. Mari wangu wakandi wona. Nasuno niriku upi. No imba sabafungi. Vakanyangira yaona ndakana mata ndikapona mwari vangu vakandiona nhasi uno ndiri kupi ndoimba sabafungi inzwa ikata ndichataura papisiri dzingave dziri mheni dzenyu nezvishiri midonkiye ndakasimba kuti pindiri nzira dzangu makaisa zvipikiri ajaja besi ndanamata miedzo ichiuya ndichikwidza makata vakawanda vari kukanda akata asi kana ndine mimwari kesafta h vakanyangira yaona ndakana mata ndikapona mwari vangu vakandiona nhasi uno ndiri kupi ndoimba sabafungi vakanyangira yaona ndakana mata ndikapona mwari vangu vakandiona nhasi uno ndiri kupi ndoimba sabafungi ndave kuda kumbovarakidza ndiri hero dzimwe sandoumona kidzimwe pasi pepilo handitsi njemusambo kangoma ndiyo ndiyo ndave kutora bhuku rangu ndakutora pilo vanondipedza simba vamafiristiya havadi kuona ndine twiza kana kasamiya ndiyani mujudha komusamariya madirei kudaro kunditeya riva ndakana mata ndikapona mwari vangu vakandiona nhasi uno ndiri kupi ndoimba sabafungi vakanyangira yaona.